Vakomana vachipa mas 10 warnings pamusoro pekufaita vakomana vamuri kuona vana Bombshell-Geza. Varika panapa vachinzi aiwa you're wasting your time. Aiwa muchiuya muchifaita vakomana vaintelligence, maintelligence guru, vakomana naBlessed Runais Ugeza, just because since 1980 up to now vakomana ndo vakaunza independence. Now we are fighting them and we expect to succeed. Sanabira mashuka mudanyorwa panapa nevakomana vekozwa neintel unit yavo. Doribo subscribe like kuti on the bell kuti muna pendo yavo vanoposta avakomana naBlessed vari vaviri, Blessed Muhlanga naGeza. Ubva vaivanyora vachiti it's not easy to fight against a former counter intel guru who has been in and around the corridors of power, running almost all powerful government ministries. Is a minister since 1980, former VP and now a president while listed in Zimbabwe. Many felt it. Shout out to Comrade Geza and journalist B. Muhlanga. Thomas Kwanea panapa vanachuva congratulate chiti aiwa vakomana ava ndo ma-intelligence guru, you cannot put them down. Panapa vakomana they must forget and smile, vauye vachifollowa zvavanenge vachitaura, just because vakomana vakagara varimo aiwa in power since 1980 up to now. They survived a lot, but now vakomana vada kuratidza kuti vari superior kwadari. Ndiputidze mafungiro enyu muchiona vakomana panguva ino vari pamain hand, vari kutsvakiwa vari vaviri vana Blessed ava. Ndo vakomana voonekwa kunzi panguva ino vakonzeresa a rift panapa vakuda kubudisa chokwadi chose chiri kuitika. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi? Pinanga comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.